Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekukurira kutya uye nzira dzinokubatsira kuva nesimba uye kuita zvinhu zvaunoda muupenyu. Gara wakasimba, gara zvakanaka, bata mwoyo wako uye tichatanga rwendo. Shamwari dzangu, dzimwe nguva kutya kunotidzivisa kufambira mberi, kunoderedza chivimbo. Unonzwa kusagadzikana uye kuda kudzokera shure. Nhasi titadzidza nzira 5 dzinokubatsira kukurira kutya uye kuva nesimba muupenyu. Nzira yekutanga ndeyekuziva chikonzero chekutya kwako. Izvi zvinopa clarity uye kutanga kugadzirisa zvinhu. Nzira yechipiri ndeyekuita positive affirmations nguva dzose. Izvi zvinokurudzira pfungwa dzako uye kudzora kutya. Nzira yechitatu ndeyekutora action zvishoma nezvishoma. Izvi zvinobatsira kukurira kutya uye kuwedzera confidence. Nzira yechina ndeyekushandisa support kubva kuvamwe vanhu vaunovimba navo. Izvi zvinobatsira encouragement uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechishanu ndeyekuzorora uye kufunga zvawakatoita zvinobudirira. Izvi zvinowedzera belief mukugona kwako. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kukurira kutya uye kuva nesimba muupenyu. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe kusimba muupenyu hwako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndinokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira kukurira kutya kunowedzera confidence uye simba muupenyu mako.